but amana ka corona ka yakaita kuti munhu wese aende kumukwati building zviya zvokuti hanzi handikwati ka corona yakakwatisa munhu wese amani unoketa ukabuda izvozvi awezi so chero pasina chauri kufila unotongongonzwa kakuvaviwa kakuchichi kakungofungidzira kakungosuspecta mukibata kangosuspecta keke kuti pane zvaitika kwandiri because corona ikuti uzoti iri mumhepo iri mumvura munhu wese akagariswa pasi necorona yamana nyange tazogara zvedu ka chero patichabva mulockdown things are not going to be the same tinge tichikwata because chero kumhoresana nevanhu amana chero kumapati chero kuchi hapana unonge uchingokwata kuti ko chirwere chemandiriri chacha ndopaunoona kuti HIV iri nani than corona man